Siaguka, Mutoriro, Siaguka. I remain an advocate for drug substance abuse. As you read that my daughter Temba Mliswa was found with drugs. Masquera say, More Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kibutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takigira inyaya yabuditswa na former Norton independent MP Temba Mliswa Zvaazoita achitaura pamusoro pemwana wake musikana yani 20 years akabatwa ane madrugs ane crystal meth inozikanwa ichinzi dombo kana kuti Mutoriro muZimbabwe. Temba Mliswa aradza tough love kumwana wake muZimbabwe. Akataura iye achiti he is against drug abuse muZimbabwe. The former Norton independent MP abuda achitaura iye achiti ari kusiya mwana wake achisungwa muZimbabwe nenyaya yemadrugs ayanzi, so that she faced the music and the full wrath of the law muZimbabwe. Ataura iye achiti she's treating his own daughter in this way kuti amubatsire in the long run. Anzi akambosungwa, she's going to learn kuti madrugs asi right muZimbabwe. Pane police memo yaiseculator yataura ichiti Mliswa's daughter uyo anonzi mudiwa Mliswa chanetsa ane makore 20 akawanikwa ane crystal meth yaiweya approximately 1.4 grams yangani a street value ye $195,000 muZimbabwe. So anzi akasungwa NePolice mwana wa Temba Mliswa. So Temba Mliswa abuda achiti iye is a man is against the use of drugs muZimbabwe. Akataura iye achiti madrugs ari kudestroy vana, including his daughter. Akamudescribe as a brilliant kid muZimbabwe. Akataura iye achiti once mastifa penalties nenyaya ye kuabuswa kwemadrugs kwakaitwa nemwana wake muZimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei vanava, munoiona sei nyaya iyi. Vanhu vakawanda vabuda vachifungidzira kuti Temba Mliswa achashandisa mapolitical links ake kuti mwanasikana wake abuditswe, awanikwe achibuditswa mumaoko emapurisa. Asi Temba Mliswa azviramba akati no, ari kuda kuti mwana wake adzidze a lesson from zvaaita. Ona video rimodzi zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Siaguka, Mutoriro, Siaguka, Mutoriro, Siaguka. I remain an advocate for drug substance abuse. As you read that my daughter Temba Mliswa was found with drugs together with a boyfriend. The law must take its course, unfortunately. One, she's injuring herself. Secondly, she injures others in the process. So to me, I would not want other people to be injured by my daughter. I would rather have a situation where my daughter injures herself. In injuring herself, I can deal with it, but I cannot deal with anything outside that. She's over 18 years old. She's independent. She's free to do whatever she wants and so forth. But in being free to do what you want, and this is a message to all the children, it doesn't mean you must indulge in drugs. It doesn't mean you must do the wrong things. You have to lead a clean life for you to enjoy the life that God has given you. The law must take its course. In the law taking its course, I'll support any decision that has happened. I wish that there could be a law passed that whoever seen doing drugs, they're incarcerated for a good 3 months minimum, and the rehab can start while they're in prison. Siaguka, Mutoriro, Siaguka. Thank you. Ndofunga mangozunzwira muZimbabwe. Temba Mliswa achitaura yachiti Siaguka, Mutoriro. Akataura iye achiti mwana wake is now over 18 years chinsaka akura zvokuti anokwanisa kuzviitira madecisions ake ega. So the decision yakaitwa nemwana wake yaikuva in position madrugs aina kumira mushe zvichinzi inokwanisa kuaffecta vamwe vanhu. So akataura iye achiti ari kusiya mutemo
uchitonga muri Zimbabwe. Ndofunga police yakabudisa statement yayo ichitaura pamusoro penyaya iyi. Ikataura iyo ichiti on 22 February 2024 at around 1200 hours, detectives from CID Drugs Harare received information that accused persons were in possession of drugs by house number yemu Harare zvikanzi, and pursuant to the suspected information on the same date at around 1300 hours, detectives proceeded to the supplied address, where upon arrival they located the accused persons who were in the house. The detectives introduced themselves as the police officers and highlighted their mission to the accused persons. Searches were conducted in the houses and seized was one sachet of Mutoriro in the dining room under the sofa. Accused persons were subsequently arrested. A preliminary field test on the seized suspected Mutoriro was carried out in the presence of the accused persons, and it tested positive. The Mutoriro weighs approximately 1.3 grams with a street value of 195,000 Zimbabwean dollars, and those wakabuditswa nepolice mustatement yavo muri Zimbabwe. Saka zvinaumira mushe ndofunga mangonzwa tisingazoti mwana waTemba Mliswa uyu ndiye anga ane Mutoriro yaundi his boyfriend wanga anaye ndiye anga ane Mutoriro uyu muri Zimbabwe. Asi Temba Mliswa ataura achiti police ngaifile free kuita zvainoita. Akataura iye achiti hapana chaari kuita, ari kumirira mutemo kuti utonge muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Vanhu vakawanda vachema naTemba Mliswa. Imi tisingazivi munozoonawo sei kuti Temba Mliswa anofanira kuita sei pamusoro penyaya iyi. Muna Temba Mliswa anonzi Mudiwa. She's a video vixen and a model. Plus Temba Mliswa akataura iye achiti she's a brilliant kid, anogona kuchikoro. Ndofunga pane video ratakura rakambobudzwa anonzi Mudiwa achifeature on this video muri Zimbabwe as a video vixen muri Zimbabwe. So tisingazivi kuti ichabuda sei nyaya iyi, achawanikwa ari guilty here mwana waTemba Mliswa kana kuti asi ndo nyaya tatavigirai muzuva ranhasi. Tiudze zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tichingokurudzira vechidiki kuti vasiye zvemadrugs, chingoti say no to drug abuse muri Zimbabwe. Kana kari kuchanga kako kusubscribe, don't forget to subscribe. Tirambe tichingokupa nyaya dzakaita seino seidzodzi. Thanks for watching.